Kana relationship yako kana kuti marriage yava kuda kuputsika, asi iwewe unongatoziva kuti munhu wako uchiri kumuda, hausi kuda kuti murambane, pane advice yandoda kukupa. Ukaona advice iyo yaramba, zvinoreva kuti zvekudanana zvatoramba ende hapana kwamuchakwanisa kuenda muri mese. Uri kuona wangu, hapana chikonzero chekuti uende kunobvunza shamwari dzako kana kuti mabhururu zano rekuti relationship yako irambe yakamira, asi munhu wauri kudanana naye aine muromo. Munhu wako ndiye anokwanisa kutokudza zvese zvinoita kuti relationship yako irambe ichienda mberi kana kuti ibva yatoparara ipapo. Nekuti uri kuona zvinoitika ukaenda kunobvunza shamwari kana kuti pasocial media, kakawanda kacho pasocial media vanowanzoshandisa maumbrella terms zvakafanana nekuti anogona kukudza kuti ukaona partner yako yakunyarara isisina mafeelings newe, yakuwithdrawa, zvinoreva kuti munhu wako ane mumwe munhu waakudanana naye, zvinoreva kuti akawana mumwe munhu. Maybe pamunhu ari kukupa advice iyoyo zvakamboitika kwaari kana kuti ari kutaura chokwadi, asi iwewo situation yako nepartner yako inogona kunge iri different. Uchaona kuti maybe chiri kunetsa partner yako, maybe akabatwa chirwere chiri serious, vana cancer vako mazuva ano kana kuti makidney failures. Ari kushaya kuti oita sei, ari kutya kuti maybe akakuudza unogona kuudza vanhu, kana kuti maybe dambudziko riri pamukomana wako uri musikana, maybe mukomana wako akaita madhiri anopisa achida kufadza iwewo semusikana wake, asi chakaputika, mapurisa ari kumutsvaga kuti akuudze iwewe. Maybe anenge achitya kuti ukaiswa pakona unogona kufumura secret iyoyo. Saka ini ndiri kungotika situation inonga iri different. Zvaunodzwa nevanhu vari kunze vanokuudza zvichibva paexperience yemarelationships avo, asi iwewo nepartner yako situation iri kukunetsai inogona kunge itori a different story. Saka ndiri kuti gara pasi nemunhu wako muonesana. Munhu wako ndiye anokwanisa kukupa solution, ende munhu wako ndiye anokwanisa kukudza kuti muchine mukana wekuendera mberi here kana kuti hapasisina. Nekuti pamwe pacho unogona kuzvinetsa uchienda kunotsvaga uko, uchienda kunobvunza uko, asi partner yako yatoita already made up his or her mind kuti haachakuda kana zve relationship haachada. Paunozonyatsogara naye pasi womubvunza obva akuudza kuti ndaishaya kuti ndokuudza sei nemadiro aunondiita, asi chokwadi ndechekuti inini handichada, ndawana mumwe. Kati anogona bva atokudza kuti inini ndiri kuchata next month. Apa iwe wanga uchisa effort yekuswera utenderera uchienda kunotsvaga uchienda kubvunzawo. Saka uri kuti wagara pasi wobvunzana nemunhu wako unokurumidza kuona chokwadi, ende kana zvichigadzirisika zvobva zvagadzirisika. Nokuti unogona kuswera kumaprofita, asi maprofita enhema awanda mazuva ano, ende havakuudzi kuti problem pamwe pacho iri pakarekta yako iwo. Maybe pane kahunhu, pane kakarekta kauri kuita kari kubhowa partner yako. Iwo ruswero netsana nenhombo, mosogesa mazuva matatu, makazodai mukatarisa kumabvazuva, handiti uri kuona. Asi pane problem chaipo uri kutopasiya, ende relationship yako iri kutoramba ichitofa, ende partner yako iri kutoramba ichitosviba mwoyo nekuda kwehunhu hwako hwausiri kugadzirisa. Saka kugara pasi nemunhu wako muonesana. Munhu wako ndiye anokwanisa kukudza kuti shamari dambudziko riri pakati, motoona kuti morigadzirisa sei, moona kuti problem ine iwewe here kana kuti problem ine partner yako, muonesana. Kana aine muromo kana aine nzeve, garai pasi mutaurirane munzwanani. The only situation yekuti unofanira kuenda kunobvunza vanhu kana kuti inozokufosa kuti uende kuma marriage advisors kana kuti kumadzitete isituation yekuti partner yako yatokuudza zvinhu kudhara, asi zvinhu zvacho hauna solution nazvo. Zvakafanana nekuti uri musikana asi mukomana wako bva akuudza kuti ini ndazonyatsofunga, ndazogara pasi ndikafunga kuti no, inini ndinofanira kuroora musikana anoenda kuchechi kwangu. Ndazoona kuti tipinde machechi akasiyana, kuti baba vanoenda kwavo, mai vanoenda kwavo, hazvibudi. Kana kuti musikana ndiye akutaurira mukomana kuti no, iwewo nyaya yandanzwa yekuti wakambonyenga hama, ini ndaita made up my mind, handingaroorani nemunhu akamboita behavior yekusvika pakurara nehama. Sandiri kuona. Saka iwo manje wakuchitsvaga solution kuti ndoita sei, ndosiya chechi yangu here, chechi yake yacho yakamboita sei, chechi yake isvinu here, wakubvunza vanhu. Kana kuti ari mukomana akubvunzawo mabhururu ake, ndoita sei kuti ndikonvinze musikana kuti imistake yandakaita ende unhu ihwohwo hwekunyenga hama inini handisisina. Ndo only
situation yekuti unogona kuenda kubvunza vanhu vari kunze, but otherwise zvimwe zvinhu zvese partner yako ndo inenge itori neyese ende ndo inokwanisa kukudza chokwadi. Saka ukawesta nguva yako uchiisa force yekuti munhu wauri kudanana naye akuudze zvinhu zviri kunetsa, kakawanda kachoka uchakurumidza kuona solution ende uchakurumidza kujekerwa kuti pachine zverelationship here kana kuti hapasina. Kana pasina mukurumidza marambana pane kuti uweste energy yako asi uchisiya munhu ane nyaya ari mumba mako, kana kuti uchitogara naye kana kuti uchitotaura naye. Bvunza partner yako, gara naye pasi akuudze chokwadi. Tosangana muchikamu chinotevera chekudzidzisana nezveupenyu. Maita basa nekuteerera.